Kusangana zvakare kwatiri kuita pano ruzhinji rweZimbabwe paJCTV Africa, apo patinokupirai nyaya dzinenge dzichiitika mumastreets neruzhinji rweZimbabwe uyezve nenzvimbo dzakatenderedza Zimbabwe. Nhasi tauya nenyaya iyo iri kunzi yakaitika kunzvimbo yeEpworth. Nyaya iyi iri kunzi gogo vanoita zvekurapa vatingati n'anga yechikadzi inorapa iri kunzvimbo yeEpworth vanonzi gogo chaya, avo vari kunzi vane makore ekuzvarwa 26, vari kunzi vabatwa chibharo nemurapwa wavo akanga auya achida kuzobatsirwa. Asi nyaya iyi tazoferefeta tikaiona kuti nyaya iyi haina kuitika uyezve haisi nyaya yechokwadi. Asi regedzai titarise kuti kutenderera kwaita nyaya iyi pasocial media iri nyaya ichinzi gogo chaya vakasangana nedambudziko iri. Tazobvunza vanova ivo vanoshanda nagogo chaya uyezve vanomirira gogo chaya, vakati kwete, nyaya iyi haina kuitika uyezve nyaya iyi haisi yechokwadi, haina umbo, inyaya iri kungotenderedzwa musocial media kuchinzi pane munhu akaita makona ekurara nen'anga. Zvinova zvinhu zvinonzi pachishona chedu hazvitenderwi uyezve zvinhu zvinogona kukonzera matambudziko mudunhu nemunharaunda yenyika kana vanhu vakanga vakonzera kutsamwa kwen'anga oro vanhu vanobatsira vachishandisa zvechinyakare oro vachishandisa midzimu nenzira dzekurapa dzechinyakare. Asi toda kunzwa kubva kwamuri mhuri yeZimbabwe kuti munotowo kudii nenyaya iyi iri kunzi yakaitika kuEpworth, uyezve kana muriwo vagari vekuEpworth tiuziye kuti nyaya iyi ndeyechokwadi here, uyezve avo vatataura navo vanoti vanomirira gogo chaya varamba nyaya iyi pachena kuti kwete, hakuna nyaya yakadai yaitika, vanogona here vari kuda kuvhara nyaya yakaitika zviri zvechokwadi. Toda kunzwa kubva kwamuri ruzhinji rweZimbabwe pano pacomment section, oro munogona kutichaira nhare kana kutitumirawo umbowo hwamungange munahwo pamusoro penyaya yagogo chaya, nekuti inyaya inoshungurudza kwazvo. Takatasana mazuva atabva aya anonzi days 16 days of activism against women and children. Saka inyaya yekuti ruzhinji rweZimbabwe oro pasi rese vari kuti ngatisiyanei netsika iyo yekutsimbirira marights evanasikana nevana vechidiki. Ndatenda ndini wenyu Kenan Rusike, reporting for JCTV Africa, ndichiti tosangana zvakare mumavhidhiyo anotevera.